Saka munyika yeZimbabwe mashura anoramba achiitika zuva rimwe nerimwe. There is a guy anonzi Knowledge Matare. He is saying a puppet from Zimbabwe is in Geneva tarnishing the image of the country and the whole continent. This is the reason why most Zimbabweans despise the opposition. They will never taste power, not in a million years. Ndichimpindura ndoda kutanga kuti vamatare chekutanga hamusirimi Mwari. Chechipiri hamugoni kumisa nguva yaMwari. Kuti dai maigona makuva ari kumusha kwenyu angadai asiko, ungadai makamisa rufu rwevanhu ivava. Chechitatu ndechekuti kana makatozvitarisa izvezvi zuva rimwe nerimwe richidoka muri kutochembera. Dai maigona kumisa nguva, maigona kumisa kuchembera kwenyu imi. Ndosaka muchiona vamwe vakudhaya misoro inyaya yekuedza kurivhesa nguva kuti tidzokere kumashure tisachembera. Asaiwazve kutodhaya musoro hakusi kumisa zuva rekufa. Riri kutouya pamunomuka muchiti mangwana tichavarova stereki, tichavadashura stereki, ziva kuti zuva rako rekufa riri kutoswedera padhuze. Kana musingagone kumisa mazuva iwayo, zivai kuti hamugoni kumisa nguva. Izvezvi wanyora twiti uchifara uchionererwa stereki na 8:23 am. Asi nhasi zuva richadoka musi wa17 May. Pane zvinhu zvaunovirirwa uchinyatsoziva kuti izvi ndatadza kuzvizadzisa ndadai kwangomira kudoka. Why are you always rushing uri kumashure kwenguva? It's because uri kuziva kuti haugoni kumisa nguva yaMwari. The reason why you have a watch yauri kuti ngaifambira nenguva nedzimwe nguva. Uchitoita zvinhu zvako uchitarisa nguva uchiti rime tanonoka. Ukangoona muchishandisa zita kana kuti inzwi rekuti tanonoka, ziva kuti haugone kumisa nguva yaMwari. Apa ndikungokuonesa zvangu semunhu weZANU PF seMurakashi kuti hamugone kumisa nguva yaMwari kana zuva richinge rasvika. Kana zuva ravachamisa rokuti vatungamirire nyika rasvika, hakuna kana musoja kana wani kana pfuti inoti bufu yakavatarisa inovamisa. Kana zuva ravo rekuti vapinde rasvika, vanopinda muripo makatarisa. Makatarisa makavokera vachipinda kuti kupinda chaiko muState House. Muchida musingadi. Saka isusu tiri kuti imimi ndimi muri kurova vanhu veopposition. Ndimi muri kusunga vanhu veopposition vasina mhaka. Ndimi muri kurambidza vanhu veopposition vasina mhaka kuti vaite politics kumaruzevha nemumatawindi. Makamisa marali avachamisa akawanda mukaarambidza kuti aitwe. Ndimi muri kupesecuta vana Jobsikala vari kunyimwa bail. Ndimi muri kuzviita. Munofunga kuti simba iroro ramunaro ndiro ringamisa Mwari, kuti Mwari kana vada kuti vachamisa vapinde pachigaro. Munofunga kuti mungazviita imi muchishandisa munhu anofa, muchishandisa munhu anototyawo anogona kumuka akatiza, muchishandisa munhu anopanduka anogona kumuka akakupandukirai. Imi regai ndikuyambirei ndichiti Zimbabwe bumbiro remutemo rinoti nyika yeZimbabwe inofanira kutevedzera bumbiro remutemo rinonzi constitution nemimwe mitemo yose iri consistent to the constitution. Asi nyika yeZimbabwe yakamira kudaro, inofanira kuti itevedzere mitemo yepasi rose anonzi ma-international laws. Zimbabwe is part of United Nations. Ma-United Nations laws must be respected by everyone. Whether uri murefu kana kuti uri mupfupi, uri mukuru kana kuti uri mudiki. Muchiona muchitaura zvekuti sovereignty, a head of state is protected by diplomacy and sovereignty paya. Muchiti vatungamiri venyu vakabuda vakaenda kune dzimwe nyika vanononzi havasungwi.
muchiona vana vaMnangagwa havabvumirwi kupinda muAmerica, asi kana kukaita meeting yeUnited Nations vanotenderwa. Inyaya yeUnited Nations, mutemo wayo unosunga munhu wese pasi rese chete. Saka rangarirai kuti mukatyora mitemo imwe chete iyoyo, nerimwe zuva zvinomuka zvakushatirai. Mungatiuraya isu, mungatiremadza, mungatirova, asi hamugoni kumisa nguva yeshanduko kana ichinge yasvika. Saka mukabvunza vaSmith vanokuudzai kuti vakambotiwo noti ne1000 years, asi makore mashoma akati apfuura vaSmith vakaenda. Saka tangoti tikuudzei kuti zvamuri kuita izvi muri kutyora kodzero dzavanhu. Ndiko saka vachideedzwa kumasamiti iwayo, masamiti anorecognizwa nemitemo yepasi rose. Imimi siyanai netsika yekuponda nekurova vanhu veopposition.